takatanga kuona picture iri tikati vanhu vari kuroorana here vanoratidza kunge vari kudya lemon vakatarisa zuva kwozotiwo iro baba vavharwa musoro. Ndopatakaona kuti aiyewa mani Bridget anenge ari kurevesa kuti haana kuroorwa. Musikana akadurura heart out nezuro ari kubhawa zvake unenge wangu apinda mumusoro zvekuramba wangochengeta masikireti zvikati bodo. Ndokubva ati iye vacharamba vakauya kumaroro vasina kana sente. Hama dzavo dziri kunze dzakanga dzisingadi kuti varoore musikano pasocial media. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vanofarira tunyaya maconfessions enyu ariko ku the confession lounge, link mu comment section. Imika zvakauma hazviko izvi. Muri kuona dheko here, dress, chikafu chaivepo. Tozongonzi kwa zvinhu zvenhema. Mabridjo ati iye murume akamunyadzisa pamberi pehama kuuya asina kana sente. Anoti iye dai vakauya havo ne500 US zvaive nani. Manje vakauya vasina kana sente zvavo. Anoti akaramba mukomana mudikika wezera rake achiti ndawana wechikuru vakamunyadzisa. Ndosaka achiuya achiti haana kuroorwa. Musamumanikidze kuti akaroorwa iye asina kubvisirwa. Tamunzwisisa yedu panache. To you panashe, sorry, zvisimbise, zvinodarika usifunge. But ndine mubvunzo, why usina kuvati tione mari yacho yamuri kuda kundiroora nayo? Nyaya iripo ndeyekuti unenge wati ndawanawo murume wechikuru. Zvino murume mukuru anoziva kuti kuroora kuita sei. Iwe usiri we first wife mu life make. Unenge uchikoti baba vakarongeka ka. Vakomana vadiki ndo vatechiti every month isa mari apa ndiri kutoida. Ende patinokwira bhazi tichienda ku Zimbabwe. Ini ndienda katobata chikwama. Pavanozosvika vona nasekuru nevanyai ini ndo pandozosvika ndoti bhegi redu iri. But iwo Mabridjo akangoti semunhu wechikuru aiwa atizovabvunzika sechanana. Unenge usikade kuita peace off munhu ka iwe uri single mother uchiti ndazopinda. Imi kani takambopuwa pressure kuzoti zi engagement riya. Naimi kuzoti apa dheko wapedza ipapo ka obvu wadana iroora squad. Idzodzo shamwari idzodzo ndidzo dzinozoburitsa nyaya dzemumusha. Mabridjo ari kuti chero vana mainini vake vari kusvotwa zvikuru. Vakati vanhu vakuru vanenge isu tingaunganidzirwa content havachanzwisisi kuti aiwa mwana wakatonyadziswa. Varume munodarireko ndiani wakambovimba nomurume akasanyadziswa. Masingle mother angati konhai Mabridjo zvauriwe ambassador wamasingle mother kana iworoorwazve isu tosara tichiita nezvipi. Akatovabvunza ndikati kana hama dzenyu dzisingandifariri ngatisiyanei nazvo. Vakati aiwa don't think like that hama. Inini guys asina kunyepa handidi kunyepera ida kuti mubva matozvinzwisisa. Munhu achandiroora kuroorwa kana kusaroorwa it's okay with me. Handifi ndakasiya social media kuda kufadza hama dzemurume uwo kuda kufadza munhu. We understand kuti kufamily kwavo kwakadzidzwa. They don't understand social media, but social media iyoyi through this social media ndane stand yangu inoti Mabridjo not Bridget Panashe Marufu. Handifi ndakasiya social media iyi nekuda kufadza hama dzemunhu kana kuda kufadza munhu, never. And I don't think kuti treatment yavakandiita dai yakaitirwa mwana wavo vaifara. Zvakaoma chokwadi. Hama dzemurume dziri kuratidza kuti dzakanga dzisingadi kuti vacharamba varoore Mabridjo. Pamwe pacho vakatombotorwa content varimba Mabridjo vachibikirwa vakanzi itai zvemadhirama. Vana chete vanenge vachingosekerera ipo paya muchiri panzvimbo asi vanongoti vabuda voti nhaiwe hama yedu chokwadi ungaitwa chanana nemusikana uyu. Ndo panozofira nyaya yacho. Vacharamba vanga vari happy veduwe. Vanga vatorijusa makore vachimukomana tiri fresh. Vanga vototogwa neatanga. Zvino unhu hwavo kuti kwai vanounganidzisa vanhu ivo vosvika vasina kana 1 rand. Zvinorwadza. Mazepe ati iye asikana be strong. Problem unoda mari haudi marriage. Dai waiva nemwoyo wekuda kuroorwa waimuwana murume asikakunyeperi. Ndoona sekuti hama dzemurume wako ndo dzakati no social media. Inoda isusu takapinda marriage kare. Hazvidi kupaparika masocial media usati warovogwa okurovora. Dzungu Mabridjo ndarwadziwa fani nenyaya yemarovoro ako. The truth is slow down. Don't push munhu kuti ndiroore imi masangana kubhawa. Rega vanhu vekubhawa vagare ikoko. Mirira nguva ichakwana. Usazviroore hako. Mirira kurovogwa. Ndatenda. My advice is ibva paFacebook kana uchida marriage. Uye kana wadazve Facebook chidzikama usiyane navakomana. Ndatenda. Kuwaida kurovogwa ne$200 apa wanga watotsvaka na MC Lauren Guy. Zvinhu zvacho
I think vacharamba ide budget rekuti vanzi varoora zviya zvinoitwa kuti munhu anogona kuunza yainayo maybe ne2000 negrocery kuti azivikanwe mumusha ozopedzisa later. And those types of maroro haadi zvedeco squad chichi anongoda kuti vanhu vakati dzikamire. But Bridget wacho anenge achitoda zvefulambo, of which my expenses, deco and stuff will obviously exceed mari yeroora. Asi why zvichinge zviri kuringa content vamwe vakati maBridge wakachimaster chigame ichi, anything chinoita kuti uraise mari yemuchato tiri kuziva hedu. Saka vakanga vauya kuzodii? Dai makavanyima kosolo yamakanga magadzira kumaspeech aya aive munhu anga asina chaabvisa. Dai makangovadzinga ipapo kuti aiwa vacharamba nezera renyu iri hamuti tambisi. Koloraine akauya 1 akamira akati maita basa neniwo ndicharoorwa ndichiri mudiki what papa nama-MC papa. Mondodza kuti zvese zviyaiva dhirama. Hakuna munhu anoenda kunoroorwa asingazivi kuti murume wake ari kuya nemari. Musade kuchita mafusa. Takambounganidzawo hama idzi, musanyepe. This is pure content. Mari inogona kuva yakatouya but vakwasha havana kubvisa zvaaida iye, so she had no option but kupedzisa event pretending kunge everything was okay, but deep down akarwadziwa uyo. Paeji yavacharamba iyoka, aiwa ungafambi usina ka 10,000 muhomwe kwaunenge uchindepi ku 5,000 zvayo uchindoroora celebrity rinenge maBridge ari famous zvekudaro. Aiwa hazvidi kudaro. Vari kuti ivo vanoziva vacharamba vandeve kuMalawi. And ivo mumusoro mavo vanoziva kuti kuMalawi hakuroorwe munhu ka, vanongoenda vonosangana nehama koitwa mabiko vanhu vodya. Saka iye anenge achitoona kuti kanhu kedu kakatobuda dhii manje pakati tori bo. Wozosvika wonzwa kuti aiwa imofanira kubvisa mari, unobva watongoita hako dzungu. Aiwa guys, kana iri content ka aiwa maworks acho ngaenderere mberi, but pamwe pacho unenge uchizotamba nemafeelings evanhu zvokuti musi waunozotaura kuti aiwa guys ndaitamba, vanhu vanenge vatoora moyo. But maBridge ari kuti iye achauya nestory achitaura kuti chii chakaitika. Kwacharamba kuri kunzi kune vanhu vakadzidza vanoita zvema-old professions, madoctor, maengineer, maheadmaster nezvimwe zvakadaro. Zvino kana iye wosvika wocharika achijamba pasocial, aiwa vanenge vakutoti aiwa isusu muroora uyu hatimudi. But ataura iye musikana akati social media hasi kuzoirega. Zuro ndizuro akaona 300 square meters mushure mekumaketa imwe company. Atova landlord kutaura kudai. Pamwe pacho unotoona kuti unenge uchida kuti mwana wanewo father figure, marry and settle down, you know. But kana usina kuwana munhu ari right, bossly life yavo yaitozochinja zvekutodaro. maBridge anenge a step mother wevana vati kure nekuti vacharamba vakati kure kavaya. Wakurega kuita social media iya yakakusumudza ikakuchinjira upenyu hwako. Mbuya marufu vanenge vasachachengetwi zvekudaro, makurarama nemari yaheadmaster vekutaronet. Zvimwe zvinhu zvacho is not worth it. Mufunge unenge uchida kunzi misisi ka uchisvika kufamily gathering uchinzi maicharamba vasvika, but kana ngazvigare hazvo. Anyway guys, hatizi advocate wemasingle mother bodo, tiri kuti vada kuchata chatai, hatina kana jealous, but kana zvisizosvika pakunyadzisa kwakadai, ava bodo ngazvigare.